Hatirege kuita senge vanhu wrestling vanotanga vambopopotedzana vatukana vaita sei vaonetsana vaita sei vaita sei kwamboitwa chichi vambouya muring vombopopotedzana varimo vombokandana zvibhakira wani vomota odi vobuda muring meme votozosangana musi wakati Kulian TV atibatike zvechobu mangwanani akanaka. Rega nditange ndichiti muri sei varidzi vechano ino. Ndozodazve kumhoresa munhu wese muZimbabwe, either uri kuZimbabwe, South Africa, Botswana, Namibia, Kenya, DRC, USA, Canada, UK, Britain, Germany, Switzerland, tungoti kwese kune kuna Australia, New Zealand. Kaiti taurirane tikopananawo zvatinenge tichifunga. Maonere angu struggle yatinayo as Zimbabweans haichadi kuti tirambe tichitaura uipi hwevarume ava, mabatiro avanoita zvinhu nekuba kwavanoita, nokuti izvozvo takazvitaura tiri kuramba tiri pachinhu one. Ukaona uchichera gurwe kana vanoziva magurwe vaya, ukaona chide, vamwe isitoziva kuti chinonzi chide kana kuti chido, amen. Then ichocho ukaramba uchingochiona ichocho uchingova pachiri usingawani mwena, ndiona sekuti haungaribati gurwe iroro. Saka nyaya iripo ndeyekuti pavakudikwa ma-strategies anobuditsa ma-results. Nokuti vana veZimbabwe havana zvinhu zvavanoita nokuzvinzwa zvavakutobhowa. Tunzwa kuti zvigananda, zvazodai, munhu wazotukwa uyu, wazonda pastage, wazodai. Hazvisi kubatsira vanhu izvi. That's why muchizoona vanhu vachiita sekunge vasiri serious neizvozvo, because vanonasa kuti pamwe vari kuitiswa, because kana vanhu vachiramba vachitaura chinhu chimwe chete ngachichinjwewo, chakanzikwa ngatichienda pasecond stage yekuti toita sei zvatauziva kuti vanhu havakadai. Vanhu vanotoda chaizvo kuti vanhu vaya vabve vaya, asi havakwanisi kubatirana nemi vari kutungamira struggle iyi, nekuda kwokuti muri kuramba makamira pa1 position, hamusi kufamba, hamusi kupa vanhu zvinhu zvinobatika, nokuti imi muri kutaura makagara pacheya. Muri kuda kuti vanhu vafambe, vanofamba vachindepi vachisiya imi makagara? I think zvinhu zvandiri kutaura ndiri kuita sekuti ndiri kutaura in parables, but zvandiri kuzama kutsanangura chaizvo ndezvekuti zvinhu zvinoda kuitwa zvichipera. Vafana nokuti woti ndoda kuramba mukadzi wanyatsobuditsa ma-V11 ako zvishuwa kuti hauchamudi nekuda kwezvakati, asi uri kuramba unaye mumba achikubikira sadza, achikuwachira. Haumufungi here kuti mukadzi uyuko akazonyatsogaya chako chako anogona kuisira poison muchikafu, kana ikukura instantly, kana kuti inokurova bichana, kana kuitira mimwe minana yokuti anongoti nyangwe ndikaenda asi ndakazviitira zvakati. Saka inini hangu maonero andiri kuita ndeyekuti mhuri yeZimbabwe pavakudikwa pfungwa dzinobatanidzwa, dzinorodza, dzinoita kuti chinhu kana chiitwe nenguva diki, nenguva pfupi, nokuti nguva yatoreba. Vanhu vakatarisira zvimwe zvakutokuvadzisa vamwe vanhu vasina mazita anozikamwa, but vari kukuvarira mukati. Vari kukuvara, vari kukuvadzwa, vari kurohwa, vari kuitwa yese. Kuna vamwe vanhu vasingachatotenderwi kana kufamba, kuna vamwe vanhu vasingachatotenderwi kana kushanda,
kuda vamwe vasingachatenderwi kana kushandisa zvinhu zvavo zvavaifanirwa kunge vachishandisa nekuda kwezvinhu zvakatangwa izvozvizvi. Saka guys, kana tati tokwidza masokisi zvishuwa ngatirege kukwidza gumbo rimwe, ngatikwidze ose makumbo. Inini hangu ndiri kusapota struggle zvokudaro zvakanyanyisa. Si maonero nemafungiro angu ndonase kuti iri kukwadzisa vanhu because inoitika ndechekuti hatibatwi tose ka1, tinobatwa bichana one by one. Kunotangwa kana nevanhu vasina basa, kuchipedzisira kwazobatwa chaivo vacho vatiri kufungidzirwa ndo vakatitungamira zvinhu zvobva zvati mbombombo. Ngatirege kuita sekuti tiri kuvesa moto nemajanga kana maguri, kuti parinoperera moto wacho watopera. Ngatizamei kuita zvinhu zvinoita kuti kana togumbuka ngatiratidze kuti tagumbuka, kwete zvekuita sekunge vanhu vanoumbirwa mazamo amai kunzi putsa oni ndikurove, putsa oni ndikurove, zuva roita serichavira munhu vachingoti tanga kuputsa. Kana warya imbwa munhu ngaitorya riri gono kuitira kuti madhiri afaye. Zimbabwe yanetsa, yachema, vanhu vari kurwadziwa, vanhu vari kurya nhoko dzezvironda kumusha uko. Kumataundi kunoko unongoona kutoti munhu kufamba asi kuti zvakaoma. Imboenda pamapaks uone pamagardens zvazva zviri mutauni muya muHarare muno, kana kunana Masvingo kana Bulawayo kana kupi, mune makazara vanhu masikati, vamwe vakavata, vamwe vanonamata, vamwe vanodii, vamwe zvakaoma. Ukazvikombeya nemakore apfuurawo waingoona vanhu palanji chete musaidi muya vachidya, munhu achiverenga bhuku rake kana kuti achiita sei, kana newspaper. Izvozvi hakuna. Unowana vanhu vazhinji vakaita murakatira, vamwe vachinamata vachifamba, unoshaura kuti kana vakavata vacho vanozobata sei hope dzacho. Kumba kwacho pamwe kunenge kusingatovatiki because zvakakala. Pamwe landlord ari kurya marashi, hazvisi kuita zvose kana mose rugare. Mopedzera mote mutoriro wakashata, mutoriro wakadai. Hatisi kukurudzira mutoriro, asi kuti vanhu vaitei. Anokuona kuti kutomboti ndiri tombodzikama pamwe regai ndimbozvikanganwa ndadhakwa. Kupedzera to addicted. Saka kana tafunga kuti tiburitse vanhu mumoto, zvishuwa ngatirege kumirira kuti vatsukire ngechibage chinoda kudyiwa. Kana tatofunga kuti ngatichizviita ngazvitoitwa. Ngatirege kuita senge vanhu wrestling vanotanga vambopopotedzana, vatukana, vaita sei, vaonetsana, vaita sei, kwamboitwa chichi, vambouya muring, vombopopotedzana varimo, vombokandana zvibhakira, wani vomota, odi, vobuda muring muya tozosangana musi wakati. This is politics varume. Vanhu vanopera, nyika yese kupera kuti tiri kungotaurawo kuti pamwe tingapusha agenda ikatiburitsirawo results ari nani.